Kwazwai vana vaMwari tokuchingamidzai pachirongwa chino. Amen. Sunga musana revhesi redu rinowanikwa kuna John chapter 11 verse 1 to 2. Chariverenga pano rinoti, mumwe munhu wakanga achirwara wainzi Razaro weBhetania, musha waMaria nomukoma wake Martha. Ndiye Maria uya wakazodza Ishe namafuta, akapisika tsoka dzake nevhudzi rake. Hanzvadzi yake Razaro wakanga achirwara. Mwari aropafadze kuverengwa kweshoko ravo. Amen. Toda kutenda Mwari. Musoro wedu wenyaya unoti, ko ndaizivei, ko ndaizivei. Ngatiwane nguva yekunamata. Baba vedu vari kumusoro kudenga, yasvika nguva yekusimudza muchinjikwa wenyu. Pese pamunousimudza nepaunosimudzwa, madhimoni anodedera nekubvuma kuti munotonga ushe. Tauraiwo navateereri navaoni, tanamata naJesu. Amen. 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 Mukatarira pfungwa huru yakasendamira musoro wenyaya unoti, ko ndaizivei, inoburitsa matambudziko kana matano anotorwa nevanhu mukati meupenyu. Varemerwa nematambudziko upenyu, varwadziwa, vanotsvaga maavenues kana nzira dzekuzvidzikinura nadzo. But in such a crisis, vakasava soba, vanotora madecisions ane njodzi mukati meupenyu. Zvekuti vanoenda kumaziya ndadzoka, kusingadzokwi kwekuti asvika anyura, arovera padombo rematambudziko, anozvibvunza, ko ndaizivei. Ngatarisei mukati metext. Muri kunzi nevhesi pano, paive naLazaro wairwara, ponzi paive naMartha hanzvadzi naMary. Saka zvinotaura kuti Mary Magdalene naMary weBhetania, they are just but one person. Even scholars vapepeti veBhaibheri vanobvuma kuti Mary weBhetania ndiye Mary Magdalene. Saka yava musha wenherera. But pamusoro wenyaya kuti ko ndaizivei, sei Mary akazopinda mukati meprostitution. There are possible reasons, zvikonzero zvakamusunda kupinda. Dzanga dziri nherera. Vanotaura vanoti Mary vakasara vachigara naSimon the leper, akanga Sara achinzi musara pavana, the guardian to look after the family. Vachii chinaitika, rwendo rwafamba vachichengetwa, Simon anobata chibharo Mary, ovata naye, but ari iye Sara pavana. So vanofunga vanoti Mary akarizota kupinda into prostitution as a coping mechanism yekuzvinyaradza because of bitterness and stress zvanetsa. Ndoda kubvunza, vanganiko vakapiwa vana vanosara navo dzineinherera? Vamwe vana vadiki vari mumaoko mako Simon, uno uri muchengeti. Vanorarama sei? Vamwe vatova ma-street kids, vamwe vakapinda into early marriages. Zvakarema akapinda because of crisis, akasuffer even psychosomatic illness, conflict of making a decision. Abatwa chibharo naSimon the leper. Vangani vari kuchema, vari kuabuse kwa mukati memba nekuti inherera. Akatora decision ko aizivei. Ndoda kubvunza mukati meBhaibheri, tine varume vatsvene vakafanana naModhekai wakasara achichengeta Esther kusvikira akura, waimutarira zuva nezuva kusvikira aroorwa. Tingadaro here kuwana vanhu vatsvene vakadaro? Kana tinogona kuwana, tinorangarira murume anonzi Abraham, akachengeta Lot kusvikira mukomana mukuru akawana ari mumaoko ake. Ndotaura nemi maguardians, munochengeta sei? Havasi here vana vakutora madecisions ekuti kumberi vanozoti ko maida kuti ndidii, ndanga ndakamonerwa namatambudziko. Vamwe vanotaura vanoti vana Mary, Martha naLazarus vakanga dziri nherera. Saka because nekuda kwehunherera zvakarema mukati memba, upenyu hukaoma. Mary is the eldest daughter. Akati ndoita sei kuti tichengete muri. She took a risk
aizirei kwakupinda into adultery akati ndezvenguva duku just but a temporary measure ndoita sei ndichengete vana but izvozvo ndozvo aisazotapinda kumaziya ndadzoka ndoda kubvunza 2 Timothy chapter 5 verse 8 inoti kana munhu asingachengetwe kwake wakaipa kupfuura muhedheni varipi vanogona kuchengeta vekwavo ingaichokwadi kuchechi munodoneta vatorwa munochengeta kuvana Mary nana Lazaro vari musuwo yenyu vanochengetwa nani vanoenda kumaziya ndadzoka because zvavaremera mukati mematambudziko kutakura maburdens eupenyu dzinherera child-headed families vakapinda vamwe into drug abuse zvanga zvarema because vakasiyiwa pachena sayuria hapana akavabatsira vamwe vanoti another reason yakakonzeresa it was poverty poverty nhamu ikatsvuka mukati memba vasina chekubata vakameka desperate decision ndodii kwakupinda into adultery. So some scholars vanoti upenyu hwaMary hwaive hwakutambudzika. Zita raMary rinoreva kuti Miriam in Hebrew, Mary in Greek ndo zita rake, but rikatorwa kwarakakweretwa rinoreva kuti mara zvinovava. Upenyu hwake yaiva mara yaivava, akamonerwa namatambudziko ukuimherera ukanobatwa chibharo. So she suffered, she had stress, psychological and emotional stress. Zvakamumotera Mary akati ndodini zviri nani ndichengete vana ndichita patouchline ndochengeta vana vangani vatakapomera hongu vakarasika asi akakonzeresa ndiani hatina kuvasiya here vari pachena vanoda kutaura nevamwe vada kutora madecisions akadaro ekuti uchatikondaizivei ichokwadi. Poverty is a crisis. But ngorangariraka kuna 2 Kings kune mukadzi one ainzi the widow of Zarephath. Yeye shirikadzi asina chin. Bible wrote she had 2 sticks. 1 cup of milling, cup imwe chete youpfu. 1 cup of water. This was the last meal in desert, in crisis. Kusinganayi mvura kune drought, but she trusted the hand of the Lord. Potosvika Elijah oti ndipe ndidye the last meal. Chingondipa ndidye. Achizoti munhu waMwari. She trusted God. I know wakamonerwa namatambudziko, but imbo ndoda kubvunza iwe une pfungwa ichakulida kundaizirei mukuomerwa kwako trust Mwari. First mukaverenga Matthew chapter 4 verse 1 to 3 inotaura pamusoro paJesu anenge akamonerwa namatambudziko ari mudesert. Desert is a period and a place of confinement, of suffering and crisis. 40 days dzakwana Satani anomuti iwo kuti wakapoteredzwa namatombo. Mabgan. Use common sense and redeem yourself. Simba unaro. Redeem yourself. Aonere kuti unofa nenzara. Ichokwadi. Zvakaoma Satani ndopano achita inonzi principle of self independence. Kana Mwari hazvigoni izvo, redeem yourself. Aonere kuti wakapoteredzwa namabwa matambudziko. Rara nemurume wemunhu and you save yourself. Change stones into bread. Shandura mabwa yakaoma stones into bread, unogara zvakanaka. Change stones into bread. But Mwari anogona kukuchengeta ukatrasta voice raMwari, anogona kukuchengeta muwilderness. Elijah wakapiwa namakunguo mugwenga musina chinhu akatenda kuti kuna Mwari. I know you are in a crisis. Unoti izvi ndaisazvida but ndakapinda mazviri. It's true and reasonable and the reasons are legitimate. But haunga trust here Mwari. Zvese izvi vamwe vakapinda mukatarira vakaregerwa vakadaro. Vanotaura una Genesis baba mbinga yainzi Abraham anoramba Haga naIshmael. Mbinga oendesa Ishmael nechigubhu chemvura. Ne one twist loaf rechingwa. Kusiya mwana kwakumusiya kadaro kwakutsakatika in a desert. Vangano vanatakasiya anonzi mabundu boy and bundu girls vana vemusango vanotambudzika vana nherera vasina mazita vari muBheersheba. But Haga anochema ari mudesert oti nai Mwari ishuwa my mistress andidzinga mwana ofa nenzara here. Mutumwa waMwari unoona pamuri mumacrisis pamunochema Mwari unoziva. Hanzi Mwari akatsanura Haga akanzoona tsime.
zvimwe zvacho zvinoda kuti utarire kuna Mwari unogona kusaona kuti mudesert muine tsime but Mwari vakaisa tsime kare. Trust your eyes. Unogona kunge uri Gehazi hausi kuona. Trust God. Mwari anoita zvikuru. Vamwe vanotaura vanoti zvekare akanga achisuffer challenge ye-personal tragedy of the loss of the parents. Waine mavanga pamoyo kuti baba namai vakafa, saka she had grief. Tsvaga waunoudza kana dambudziko rakuremera. Kondaiziva, I know you have a challenge, but tsvaga pamoyo. Akashaya akamuudza neakamukanzela, akatiza musha, akave musikana weguta, akashaya wekuudza dambudziko rako. Ndozviziva ukaremero. Haurari uchifunga. But decision yoda kutora ichakuleada kuti kondaizivei matambudziko. Ukaudza vanhu dambudziko rako ichokwadi vese vanokumamotera kuti you are right. But there is a reason. Wambonzwa here kuti Mwari anoti kudii. That's why mchinzwa kuna Matthew anoti uyai makaneta makaremera ini ndichakupa izoro. Ishua trust God. Mwari anotura matambudziko edu ane nzira inoshamisa yekuti gamuchira. Saka pfungwa uriripo ndekuti I know wakamonerwa namatambudziko usati wameka decision yekunokusvitsa kumaziya ndadzoka chimboedza Mwari. Trust the Lord. Tiri kufamba nemusoro unoti kondaizivei. Mary achipinda mumadzudzu eupenyu. Kwaari anga asingafungi kuti achagara mazviri permanently. Aisiyo decision yeupenyu yaanga asarudza. But upenyu hwanga hwamuisa pachamanikidza. Ndobva ati regai ndimbobuda ndinotsvaka nenzira yakaipa, pada ndikawana fuma ndichadzoka ndorarama zviri nani. Haana kuziva kuti ndokutonyura. Vazhinji mukati meupenyu pavanopinda muchamanikidza vanotsvaka nzira dzekuti mukupedzisira vanoti kondaizivei. Vamwe vakaona upenyu hwanetsa pamba, murume wanetsa, ndobva kwaita vakauyawo shamwari dzikati shamwari kune vanobatsira vanoita kuti murume adzoka agare pamba. Ivo neuinnocent hwese vainaho vakati pada murume akauya tichaenjoyawo upenyu tiri pamwe chete. Ndobva vaenda kunana go back to sender. Ndobva vaenda kune vainzi vanovabatsira. Ndobva angopiwa kamuti akanzi indana kamutaka wangoisa pamba zvotofamba. Baba vadzoka kumba kwaari kanongori kamuti. Kondaizivei naye hanzvadzi yangu kuti zvandaita izvi ndauraya upenyu hwababa. Nhasi pandasvika ndikaisa kamutaka ndobva ndavaisira mumvura sezvakataurwa. Baba dumbu rakungozvimba, ina handisi medhari, but zvaitika mukati meupenyu ndozvandisunda kuti ndizviite. Kondaizivei kuti kwandakuenda kumazuva ndadzoka kune shamwari dziri pano dzakaadvaiswa navamwe. Mereji yatadza kufamba, mukadzi anetsa pamba, ndobva hanzi murume anongowanawo shamwari yekumbotamba nayo. Iye ndobva angotsvakawo with all innocence. Haana kuziva kuti ndokutonyura. Nhasi zvonetsa, mereji yakunetsa wabatwa. Kondaizivei, ndaiti ndine shamwari ichangondifambisirawo 2 minutes ndovaone nguva yemufaro. Nyambisirwa ndokutodhonzwa nevakaipa. Saka Mary achienda haana kuziva kuti kwaitwa kunyura. Bhaibheri rati pana Luke chapter 8 verse ya 2 yati iko Mary ndeumwe akabviswa mweya minomwe madhimoni anga ari pari. Naukaverenga Luke chapter 11 indoda kuiverenga verse ya 24. Ndichaverenga 24 kusvika paverse ya 27. Mweya wechina kana wabuda kumunhu unopota nenzvimbo dzakaoma uchitsvaka zororo. Kana ukashaya unoti ndichadzokera kumba kwangu kwandakabuda. Kana wasvika unoiwana yakatsvairwa yanatswa. Ipapo unoenda ndokunotora mimwe mweya minomwe inokunda nokuipa ndokupinda ndokugaramo. Kuguma kwemunhu uyu kwakaipa kupfuura kutanga kwake. Now Bible riri kutiburitsira pachena kuti there is a hand in glove relationship between a sinful life ne demon possession. Madhimoni anokokwa kana wangotora nzira yekurarama upenyu hwechitema.
Now Bible riri kuti pano mweya watsvina unobuda. Mwari ngaavongwe. Anogona kukomanda mweya wakaipa ukabuda mumunhu. Mweya watsvina, mweya wamajuzu, mweya wakuroya, mweya madhimoni akasiyana siyana. Mwari ane simba rekumakomanda achibuda. Mwari ngaavongwe naizvozvo. But now Bible rinoti kana mweya yakaipa yabuda mumunhu inotenderera ichienda kunzvimbo dzakaoma ichitsvaka pekugara. Saka zvizivei kuti kuna madhimoni ari kutsvaka pekugara. Now Bible rinotiko kana rashaya pekugara rinoti regai ndimbodzokera kumba kwangu. Ipapa Satani ndopadherera kuti mumwoyo mangu kumba kwake. Bible riri kuti dhimoni rinoti regai ndidzokere kumba kwangu ndione kuti kuchine nzvimbo here. Satani anodherera zvakadaro zvokusvika kuti mukati memwoyo wangu, he calls my heart his place of abode. Anoona mwoyo wangu iri nzvimbo yekugara. Aiwa, hanzo dzengu haungatendi izvozvo. Aiwa, sekuru hamungatendi zvakadaro kuti makasikwa nemufananidzo waMwari. Mwari akakudai zvakadaro akaenda pamuchinjikwa nemhaka yenyu. Satani oklema kuti mukati memwoyo make kumba kwake. Hamungadhererwi zvakadaro tete wangu kuti Satani anotora nzvimbo yemwoyo wenyu obva ati iyo ndo chigaro chake. Saka anoti mweya inoti ndakumboenda kumba kwangu. Ipapo ndo paunenge wanyura. Ndawakanga wambotenda kakuna Mwari. But nemhaka yezvakakumanikidza Mary. Wati rega ndimbobuda. Pakubuda Bible rinobva ratiko kana mweya uyu wadzoka ukawana nzvimbo yakachena, meaning kuti hauna kupa Kristu nzvimbo yake. Inzwai vana vaMwari, it's not enough to hate evil. It's not just enough. But when you hate evil, you need to replace evil negood. Saka kana wakaipa nezvakaipa zvabuda mumwoyo, waramba upenyu hwakaipa, Mwari anofana kuwana ugaro mauri. Saka it's not enough kungoramba Satani. It's not enough kungoramba Satani nemadhimoni ake. But kana uchinge wamuramba, tendedza Mwari agare. So that madhimoni paanoshaya pekugara, oti regai ndidzokere kumba kwangu. Vanowana Mwari ari kuti kwete uyu hauchamubati. Uyu dzava nharo dzedenga. Saka now Bible rinotiko mweya paunodzoka woona the place iri empty. Unobva waenda wonokoka mamwe madhimoni, obva auya akawanda ari 7. Now Bible really deliberate to use the number 7. Pana Mary pari kunzi pavhesi ya2 chapter 8 ya Luke kuri kunziko Mwari vakaburitsa madhimoni manomwe pana Mary Magdalene. Now Jesu akutaura pano anoti mweya mutsvene, mweya yakaipa kana yabuda painodzoka inonodaidza shamwari dzayo vouya vese mweya yakaipa iri minomwe yopinda mumunhu. Now ukadzidza about the number 7 you understand kuti number 7 inoreva completeness. Saka nemamwe manzwi madhimoni nekuzara kwawo anouya owana pekugara. Now Bible rinobva ratiko magumo emunhu uyu akaipa kupfuura matangiro ake. Saka pawakatanga uchichuza nzira yechitema, haisi iyo nyaya yacho. Ko ndaizivei, ndaingoti pada pane nyaya inoda kugadziriswa ndobva ndatosiya. Ndokwaitova kunyura. Satani akanga akanda zviredzo zvake, ndobva wakandirwa zviredzo kumberi kwako. Saka wakaona shamwari dzako zvinhu zvichingoita sezvinofamba, ndobva wanzwa nyaya yamajuzu iwe usina fizi yevana vechikoro. Ndobva wati kwete rega ndingoenda only for this term. Vana vangu, you know, kana munhu ari murume pamba, kana kuona kuti murume anzi afoira kutadza kuendesa vana kuchikoro vamwe vachienda. Saka ukati no, semurume hazviti vana vangu havagari pamba ndiripo, ndobva waedza kumhanya-mhanya, ndobva zvaramba. Ndobva wanzwa vamwe vachingotaurawo zvamajuzu, ukati rega ndingoenda kamwe chete for the sake of my children. But pawakaenda hama yangu, ko ndaizivei kuti ndokutonyura. Ndoona Mary achingoti rega ndingoenda parodi kwevhiki imwe vana mai vangu vararame. Ko ndaizivei kuti uku ndokutonyura. Nhasi wakutonzi baba wamajuzu.
vanhu vanotokuona vanotoziva kuti teta vanoita zvamanjusu. Now wagara mazviri, midzi yagara nemhaka yei wakatendedza mwoyo wako kuti ive nzvimbo yekugara kwamadhimoni. Saka nhasi akukokana hazvichanetsi, but initially that was not the plan. Ko ndaizivei kuti ndo kutonyura kwandakuita. Vamwe vakangotanga corruption vachingoti ndikangopfuura chikamu ichi zvanaka. Pane nyaya dzangonetsa ndobva vati regai ndingobhadhara zvanaka. Pakangodaro you opened the floodgates for demons to come kuti dzigare mauri. Nhasi you are now trapped in a situation. Now you are in chains. Nemhaka kuti Satani wakusunga, madhimoni awana pekugara. Vanhu vakutokuziva kuti baba ava ndeve corruption, but handiwo matangiro ako. Ko ndaizivei pandakapinda masituations akadai. Zvazvangooma hama dzangu, upenyu hwanga hwandiomera, ndaidii nevana. Ndakasiwa nevana baba ndobva vashaya, ndakasiwa nevana baba ndobva vatiza, ndobva vangosara nevana ndisina pekutangira. Saka ndakangoti baba pa next door regai ndingotraya zvandoona vachichengetawo mhuri yavo, pada vachachengeta mhuri yangu. Ko ndaizivei kuti ndo kutotanga kwekunyura, ndo matangiro elife yeadultery. Now wanyura hauchagoni kurarama zvakadaro. Nemhaka yei wakaopena mukana wamadhimoni kuti awane pekugara muupenyu hwako. Wakaopena mukana. Saka nhasi unodaidza ko ndaizivei handiwo matangiro. Ina handisi munhu akaipa, ndakatozvitarisha handisi munhu akaipa, but now I'm compromising. Nemhaka yei ndava musituation isingaiti. Wakangopiwa kanhu ukanzi aendai nako monogadzika kuseri kwemba kana mogadzika mumba. Pamakazotarisa makawana yava nyoka. Nhasi nyoka yakuda kupiwa chikafu, but initially that was not the plan. Maida kungodhira nedambudziko ranga riri pamberi penyu. Ko ndaizivei kuti kuchuza nzira isiri yaMwari ndokutonyura. Mary, upenyu hwaMary wazara nechitema. Nawo wava nesenemu yeguta yanga isiri senemu yako, wakonzi Mary Magdalene, nekuti uri kuoperata in the city of Magdala. Saka guta rose rakuziva kuti kamda kuziva kwatinowana fambi kwekuvarairwa tinoenda kuna Mary, but initially that was not you. Haasi yeMary watoziva isu, but wahakwa in a situation watendedza madhimoni kuti apinde mauri ndobva awana pekugara. Ko ndaizivei kuti ndokutonyura. Ndaizivei nai Mary. Ndakasingazivi kuti ndozvazviri. Saka 7 demons dzavamo dzagara. Madhimoni mweya yakaipa nekuzara kwavo agara pauri. Pane vanhu vazhinji vekuti hazvina kungotanga zvakadaro. Istress yakangouyawo. Ndobva atoadvaiswa navamwe kuti shamwari ukaramba wakadai unoparara. Wadii wambotestawo madrugs. Saka kubvisa stress so that unombozorora kufunga. Wakangotsvaka madrugs. Ndobva wamborova mbichana, wakangorova mutoriro mbichana. Uchingoti pada padenge ndakambodhakwa paya, ndombokanga mwanhamo dzangu, ndombofirawo zviri nani. Ko ndaizivei kuti ndiri kutonyura. Today you are now an addict. Wapinda musungo iwo akaipa, hauchagoni kusiya. Wakutengesa zvinhu pamba. Vanhu vatambura newe. Ukangoona TV unotengesa, chauri kuda madrugs. Ukangoona phone unotengesa. Now wakutonzi mbavha, but initially waida kuzama kudhila nesituation. Baba vanga vaita zvikuru zvanga vasina kutarisira samai. Ndobva vakuchita, ndobva vakuvigira zvirwere, ndobva watambudzika ukati rega ndipinde madrugs, but now ndiwatova dambudziko. Ko ndaizivei kuti ndokutonyura. Pandaitanga ndaiti pada ndezvenguva shoma ndobatsirika, but now wava musituation isingaiti. Ko ndaizivei. Ndaizivei wakangotanga kubheja bhora nekungoti waingoti pada ndikangowana ka $10 muri ichararama. Ndobva watanga kuita zvegambling, ndobva wapinda mazviri. Ko ndaizivei iko zvino wakutengesa zvinhu kunyange kubasa,
wakutodzingwa kubasa nemhaka yekuti now you are hooked into it, hauchagoni kubuda, wasungwa newakaipa. Chese chawakuona kutengesa kuinda kubetting. Ko ndaizivei kuti ndo kutonyura pada ndaifunga kuti kutsvakira mhuri nyambisirwa kutonyura. Ko ndaizivei Mary waenda Magdala, handiyo nyaya yako. Chii chaitika? Upenyu hwakusunda hukakumanikidza ndobva wapinda into adultery. Ko ndaizivei nevamwe vanhu vatotamba navo, pamwe nziyo dzatoteerera, pamwe zvatoona. Ndo zvinotitaurira mufundisi kuti pamwe ukatorawo zvinodhaka pane zvinogona kudisappear pamaproblem apo. But dai taiziva kuti dambudziko rine simba rekubhaguja mudoro. Panonoperera doro rako dambudziko rinosimudza musoro roti taatiri papi kangori ka pain killer but hausi kuzvirapa munhu waMwari. The best thing you can do for yourself kuita zvakaitwa Mary. Bhaibheri shoko raMwari rinotidzidzisa pana John chapter 8 kuti vakauya naye mistake yavakaita, vakafunga kuti vari kutoona chikonzero chekuti afe. At the same time vachida kutrepa Jesu nekuti naJesu vaisamuda. Saka vanosvika vachiti Mozisi wakati, ko iwe unoti kudii? But pavari kuuya nemudzimai uyu pana John chapter 8 havasi kuziva kuti they are bringing a sinner to the Savior. Havasi kuziva kuti vari kuuya nemunhu watambura kumunhu anopedza matambudziko ake. Dambudziko remamwe masolution atinozvitsvagira anofanana necheni yamonera muviri wese. Wafanana nemunhu asungwa muviri wese neshato. The more you do it, the more you get used to it, and the more difficult it becomes for you to come out. Zimwe tsika hadzibudiki nyore nemhaka yekuti wamonerwa wasungwa. Ende zvimwe zvacho mishonga yapinda mumuviri yakuvadza hama. Zvimwe zvacho tsika dzatatojaira. Kamuwaniro kamuri kuita mari aka, motikari yamava nayo iyi nedzimba dzamava nadzo idzi, kana mofunga kuti ndochisiya izvi, maakutanga kufunga futi kuti ndodzokera here kuya kwandaimbogara, ndochikwira here mumakombi navamwe, zvokuomera, and you keep doing it. Dzimwe tsika dzataita idzi kubuda mumatambudziko, kusungwa zvachose. Mupfuwira wamakapa murume hapachina mubvisiro wacho, angova chizombi agere pamba. Iko zvino akutoita kubvunza mamupandiro echikafu, akumirira kubvunza kuti ndodya here, nekuti makamugadzira akaita stay soft. Hamuna kuziva kuti matozvigadzirira chidhori chenyu. Iko zvino chese chamada munoita kubaya bhatani, rudo rwacho ruchanakidza here. Chenjera munhu waMwari, the best thing you can ever do is to never start. Toziziva kuti wakatarisana nechimiro cheupenyu chakaoma, but usaita advice yese ya Satani. Satani haizi hama yako, anoda kukuparadza. Akakuona wasungwa mbira dzakondo, uri mukati medambudziko rako, pasisina mabudiro, zvinhu zvisisina kukumirira zvakanaka, Satani anofara. Saka vanotora mukadzi ameno kuti waita naye anga aripi, because hakuna anopomba yega, vavari vaviri, but vakasiya omwe, vakaropafadzwa. Vanoti kana vatamba mhaka mudzimba umu, havatarisi mari, havatarisi status, havatarisi kuti ndiani, vanoita sezvazvinofanira kuitwa, vanoenzanisa nyaya. Vana bamukuru vamunovasiya muchiti havana mhosva, inhau yekuti vane mari. Vana sekuru vamunoti havana mhosva, inhau yekuti vakambokupai sadza. Tongai nyaya zvakanaka, musabvuma kugashira fufuro. Fufuro inopofomadza meso. Tongai nyaya zvakanaka. Saka vanouya nemudzimai ari ega. Jesu havapinduri. Mbunzo wavo wakabvunza uyu kuti todii? Mozisi akati iwe unoti kudii? Jesu haana kupindura. Bhaibheri rinoti wakakotama pasi kwaakutanga kunyora. Vanhu vanotaura zvakawanda pamusoro pezvakanyorwa naJesu. Vamwe vanoti wakanyora zvivi zvavarume ava, vamwe vanoti wakanyora icho, vamwe vanoti wakanyora icho. But Bhaibheri rangu rinondiudza kuti waiti akaverenga waibva angoona zvanyorwa wabva. It's unfortunate
kuti vaona zvivi zvavo panzvimbo yekuti vatowira patsoka dzajesu zvivi zvavo zviregererwe, they turned their backs on the savior. Izvezvi tichitotaura kudai wakapinda mukati menyaya dzako dzauri kuti kondaizivei, but shoko pariri kusvika kwauri uri kutoramba kuti ndichabatsirwa chii najesu. Usafuratira jesu, ndiye the source of your safety and comfort. Dzoka pana jesu, nyaya yako inokuitira zvakanaka. Bhaibheri shoko raMwari rinotaura kuti vose vakaenda. Chinotaurwa najesu ndechichi: jesu wakakotoroka, zvino asingavoni munhu, asi mukadzi woga akati kwaari, mai, vaya vakupomera mhosva varipiko? Hakuna wakutonga here? Mudzimai akati, hakuna Ishe. Inzwai mashoko ajesu. Jesu akati kwaari, nenivo handikupi mhosva, enda hako usatadzazve. Now ndoda kuti nzwise chinhu ichi, vana vaMwari. God does not condemn sinners. He doesn't. But you also need to know he does not condone sin. Mazuva ano kutsiura chivi unoita senge uri kutuka achiita. Kutsiura chivi handi kuramba achiita, handi kumuti arashwa, but tinofanira kumutsiura azive kuti Mwari wake anomuda, asi chaasingadi chivi chiri paari. Saka ukatsiura chivi zvinoita senge uri kutorasha nemutadzi wacho. Izvo kwete. Kristu apedza kuregerera mudzimai uyu, haana kumupa the license to continue in sin. Akamuti takuregerera, but usazvipama. God hates sin. Kuna vose vanoda muponesi, kuna vose vakagamuchira vhangeri, kuna vose vanoziva kuti jesu wakarembera pamuchinjikwa. Chakamuendesa pamuchinjikwa chivi changu, chivi chako. Saka kana chivi chedu chakaendesa Kristu pamuchinjikwa, hatimutadziri nekuti tinomuda. So if we love the savior, we cannot continue in sin. But kana tichimuda Mwari, for the love of Christ constrains us. Chivi chinoita kutisema, isu tichisema nekuti chakaisa Kristu pamuchinjikwa. Jesu ari kutaura kuti enda, vara rekuti enda, ari kuti all the charges against you have been dropped. Ukaona wasungiswa nemunhu, wozonzwa foni ichipinda kubva kuna gweta rako achiti your charges have been dropped. Zviri kungoreva kuti wasunungurwa. Jesu ari kuti zvanga zvakakubata zvabviswa pauri, nemhosva hauchina. Ndosaka Pauro achiti kuna vaRoma 8, hakuchina kupiwa mhosva kune vari muna Kristu. There is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus. Saka mukatarisa mudzimai uyu momutevera zvakanaka-naka, akasunungurwa from physical death. Anga kutofa kwaiva kufa, kubatwa paupombwe. You were supposed to be stoned to death. Waifanira kutemwa namabwe kusvika wafa, sezvakaitwa Stephen zviya. Ndo zvaifanira kuitika, but Jesu anomudzikinura from physical death. Vamwe vakabata mishonga yamakabata yakuchina mai. Vamwe vakapinda pamakapinda apa baba havasisiko, but God saved you from death kuti musangane neshoko ranhasi. Chimwe chechipiri, she was saved spiritually. Ukatarisa Luke chapter 8 verse number 2, uchaona kuti pamadzimai anonzi ari kufamba naJesu, achibatsira Jesu kuvhangera, achibatsira Jesu kufamba nevhangeri. Mary aripo, she is there, adzikinurwa kubva murufu, anobatira teni. Kwete kuti wadzikinurwa unogara pasi, hakuna. Kana wadzikinurwa unotoita zvinofadza kudzikinura. Ukatarisa mazita aripo pana Luke chapter 8, pana naChuza vaishanda mumba maHerodhi, shangwiti, but ipapo Mary aripo, ari kupindawo, ari kubata basa raMwari. Nemhaka wakaitirwa zvakanaka. Mutevere Mary weinaye pana Luke chapter 7 kubva paverse 37 kusvika paverse 50. Nerimwe zuva ari kumba kwake, she feels the conviction, ndakaitirwa zvikuru ini, regai ndiitirewo Jesu zvikuru. But paari kuuya Jesu ari mumba maSimoni, nyakubata chibharo, nyakukonzeresa the source of her problem. Mary ndo kwaari kuenda, ndiko kuna Jesu. Saka Mary anosvika paya,
she has a lot of obstacles. Zvimhinga mupinyi zvinomukonzera kuti asasvike pana Jesu zvakawanda. Pana naJudas vatoona alabaster box raakabata, vanoziva, vana Matthew vari kuziva kuti vaideclaresa mari kuti chinhu chipinde ichi, vanoziva pamabhodha, they know. Pamberi pake pana vaFarisi vaimuziva kuti wairarama sei. naSimon wacho bhaibheri rinototi Simon akati mumwoyo make, dai Jesu anga achiziva munhu wari kumubata. But Mary akati, excuse me, ini ndoda kuenda kuna muponesi, ndoda kusvika kuna muponesi. Saka kuna ana Judas akati mirai padivi, vana Mateo akati mirai padivi, kuna Simon akati mirai padivi, kuva Farisi vaimuziva ndobva ati mirai padivi, akaenda patsoka dzaJesu. Ndiri kutaura newe nhasi, unogona kunge uri kufunga kuti waenda kumapiripiti hauchagamuchiriki. Ayewa, panzvimbo yemuchinjikwa hapazari, tese tinokwana. The ground at the foot of the cross is big enough to accommodate all of us. Zvisinei kuti wakaitei, misha mingani yawakapaza, inyama ngani dzevanhu dzawakadla, matanda mangani awakaparadza, umhandara hungani hwawakapaza, muropa raJesu mune simba rekuregerera zvivi zvako. Saka Maria wakainda pamberi paJesu, box raakabata, vanotarisa nyaya iyi vanoti yanga iri retirement package yake. Pakufuta ufambi hwake aiziva kuti kune retirement. Hameno imi munoshanda muchifunga kuti muchasvika pakufa muine simba. Rongekai vakomana, vana handivo retirement yenyu. We should desist from that now. Let's prepare for our retirement. Mukadzi uyo anosvika, box iri rinonzi chibhokisi chacho, chigirazi chacho chaigadzirwa kuEgypt, mafuta achigadzirwa kuIndia, zvichisanganiswa kugadzira inonzi alabaster box. Saka chaidhura chinhu ichi, but anouya nacho pamberi paKristu, ochipwanya, ozodza tsoka dzake, otanga kupukuta tsoka dzaJesu nevhudzi rake. Ukaverenga nyaya yaMary, Jesu anoti, uyu mukadzi wandizodzera rufu. Endai munotarisa pakafa Jesu, vanhu vakauya nemafuta, asi vakawana Jesu avigwa kare. It's because he had been anointed already. Inzwa munhu waMwari, let nothing stand in your way. Kuna Bhatimio chaiko, vanhu vakamuti nyarara, akati hakuna, ndodaidzira, let nothing stand in your way. Saka Mwari dai angatibatsira kunzwisisa kuti kana tine kudemba kwatinako mumwoyo, kuna Kristu anotidzikinura. Mary watiri kutaura nezvake uyu ndiye akatanga kusvika paguva raJesu Sunday mangwanani. She was the first to get this. Asvika ikoko ndiye anonzi naJesu, ndopega paunoona achingonzi Mary. Kumwe kwese anenge achinzi Magdalene. But apa Jesu akati amuka akangomuti Mary. Airevei Jesu, aiti ndiri kukurambanisa nerane zuro rako. Vanhu vanogona kutadzavo kukurambanisa nezvawaiita zuro, asi kuna Jesu anokurambanisa nerane zuro rako, kuti wakaitei zuro, zvadii, zvafamba sei. Jesus can help you to divorce your past from you. Jesu anogona kuzviita. We want to present to you this man called Jesus, who can change your life. Kuna Mary akamupa peji itsva yekutanga, start your life anew. Haumudiwo here Jesu uyu? Kana chiri chidiso chako kumugamuchira nekufamba naye. Namba dziri kufamba pasa, pamwe wakahukwa namadrugs, namba dziri kufamba pasa, minamato inopiwa mahara. Prayers are free. Iri papo pauri ipapo, kungosimudza ruoko rwako, tova nenguva yekunamata. Tokutendai Mwari nechirevo chamaisa pakati pedu. Komborerai vateereri navaoni varipo vari kumeka madecisions. Vamwe conviction yavabaya, vamwe vane guilt, vane regret nekuzvipomera. Asi imi mati hakuchina kuzvipa mhosva kune avo vari muna Kristu. Maoko enyu akatandavadzwa kuponesa. Vasimbisei kumeka tariro. Vanonetsekana mukati memwoyo vanyaradzei. Kune vanochema, vanoshayiwa tariro, vanoregret about the past, but imi munonyaradza nenzira inoshamisa. Tokutendai nechirevo chakadai. Tanamata naJesu. Amen. Ko ndaizivei, vaparidza vana vaMwari, vaparidza ko ndaizivei. Ma-achievements nema-successes edu zvimwe nguva anouya nekuita lose ma-friends. Tofanirwa kuita break ma-friendships aya, break those relationships dzinogona kutiita kuti tirasikirwe nedenga.
kusarudza Kristu pamusoro pezvese, kusarudza Kristu pamusoro periches, mari, ndarira, sirivheri, toisa Kristu as our value point, to value the time yatinenge tiinayo yokumunamata. Hatifaniri kunge tiri vanhu vanogara mubitterness, mukuungudza nekuchema kuti akandiita ichi nechicho. Zvaitika hongu, ko ndaizivei iregret, but kuna Jehovha vanoregerera. Newewe regerera vakakufurira, regerera vakakutadzira, regerera vakakuita abuse, regerera vakakushandisa. Pane vazhinji vakakushandisa. Unogona kuti handina kuziva kuti sarudzo yandaita pane shumba ine mazino yakandigarira. Hongu, shumba yaivepo, asi haina kukuuraya, haina kukumedza. Uchiripo hama yangu, nokuti kuna Jesu vane nyasha nengoni pamusoro peupenyu hwako. Maria aparidzwa aiva ari chiseko chenyika. Vanhu vaimureva nokuti aiva ari pfambi, asi pakaita Jesu who looked beyond her sins and saw her needs. Gara uri pamakumbo aJesu. Ndikasarudza kosi yangu yandakasarudza yakandiita kuti ndidzidze, asi mukosi yoyo nhasi ndiri kukosora. Hongu, unogona kukosora, but pana Jesu vanogona kubvisa chikosoro ichocho. There is a best friend who stands closer than a brother, anogona kumira newe. Best friend anonzi Jesu, asingakurevi, asingakuseki. Best friend asingatumiri messages pamusoro pekutadza kwako. The conclusion of the matter, God is willing to save you. Vada kukuponesa hama yangu. God is ready to forgive you. He wants you to come and say, Lord, I have sinned and I'll sin no more. His will and his commands I will follow. Ndichatevera zvavanoda kuti ndinge ndiri. Zvinhu zvakatikonzeresa, zvinhu zvakatisvitsa pachikamu chatiri pazuva ranhasi, Jehovha vanogona kutiregerera, vanogona kutipa umwe mukana, if only we commit to Jesus Christ and accept kuti takatadza and sin no more. Sezvaanotaura, go and sin no more. Jesus is the only way out of our darkest parts of our lives. Ko ndaizivei. Iwe wakaleta uya kuna Jesu, akakufira iwe pamchinjiko, uchaishaya nguva yakada, aivuma Jesu atungamire. Iwe wakaleta uya kuna Jesu, akakufira iwe pamchinjiko, uchaishaya nguva yakada, aivuma Jesu atungamire. Zarura moyo wako, ndiyo nguve kana karasi, nasi uno uchaishaya nguva yakada, aivuma Jesu atungamire. Wakawa muranda wake wa Satani, wakashungurudzwa kwenguva huru. Jesu ndiye ega ane tsitsi, ivuma Jesu atungamire. Wakawa muranda wake wa Satani, wakashungurudzwa kwenguva huru. Jesu ndiye ega ane tsitsi, ivuma Jesu atungamire. Zarura moyo wako, ndiyo nguve kana karasi, nasi uno uchaishaya nguva yakada, aivuma Jesu atungamire. Wakanzwa guhure hondo munyika, mudzimba mune kusawirirana,
Jesu igambare runyararo vuma Jesu atungamire wakanzwa guhure hondo munyika mudzimba mune kusawirirana Jesu igambare runyararo vuma Jesu atungamire zarura moyo wako ndiongowe kana nasi uno uchaisha yangu yakada aivuma Jesu atungamire zarura moyo wako ndiongowe kana nasi uno uchaisha yangu yakada aivuma Jesu atungamire